Oh yo, what's good YouTube? This is Zimbabwe Edition. Welcome back to my YouTube channel. And today I'm back with another banger. Guys, I recently posted a video on Chiti and quit YouTube. And a lot of people they were coming into my DM Chiti. Komana, usasi YouTube, usasi yogasanyika. And I was like, why not? Ngasi wana varivega azvite. But anyways, zhinji njatsanangura muvlog. I think there's a vlog rakareba almost an hour. Ranchaunza ramuva rakuone amazing. So if it's available, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more content. I think go on explanation. I'm going to pay this video real quick. Since you guys were crying kuti nkomana ungati see to take and ndakatoona kuti azvingaite kuti ndisi vana vangu vari vega zvisinei zvizhinji zviri kuya next vlog rutera rakafichwa makoti rukuya. Anyways, welcome to another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here in Aspindale Park as usual. Maida singoma. Who does it? What is safe? Yeah, and safe. Who does it? Bolato. Maida say. Hi. What is safe? Apo. Okay, so ininika rekuberekwa nditwa gorgeous mond. Okay. Yeah, koma goji. Okay. Tony goji. Costa. Yeah. Costa. Donate. Na Donate. Costa na Donate. Donate. Doni, Costi, Goji, Costi, Doni. Mimi whatever. Sangu fanana. Ine zamanaka. Inini I don't want to waste much of your time. I don't want to daughter say kudochi kanguwa yenyu andika. Vanondiziva vanosondera zvogasanyika. Ndofuna panda kumisena ngokudziva kuti ndine ma questions anovhunza ma couples, 1 or 2 questions, you know what I'm saying? We understand that people, you know, they date for my reasons akasiyana maiziya. Saka ndo ma reasons ati tichifamba tichitsvaga tichivhunza ndakuzoti zviri kufamba sei zvichibva kuri zvienda kupi, zviri kubva kuri left zvakanaka kwaireka zvichibva kumaiziya. Okay. Saka munoti tikuya kwenyu, tichauya kwenyu koko. Tichauyawo. Handika radza vanhu ava. Right, amanaka. So imwe kapo yapfuura iyi tichaenda kwavo. Okay. Saka mukoma munhu ndatinika ndoita zvokugasanyika. So ndichangovhunza ma questions 1 or 2 andogona kukuvhunzai kana muri comfortable nawo handika. Okay, so question yekutanga chii chakaita kuti mude mufezi? Ndide mufezi. Chakaita kuti mude mufezi chakazototi muti uyu ndiye muridzi wedonate yangu. Funga kwenyu. Okay, firstly he's handsome. And ndakamuona akane mota. Okay, yeah. Okay. Akane maskuru. Yeah, akane, okay. You know. Okay. Oh, so mota inofara to contribute pa, you know. Yeah, I mean as a girl we shouldn't settle for less. Okay. Unofara ufamba wakagara. Ufamba wakagara, exactly. Saka nosoro na mota no chance. No chance at all. Yeah, I see. Kumongo. Chakatoti mimi muti ndo haranga enda kudai. Chi chakatoti muti makuda munhu. Watu ngotarisa kuti munati gorgeous ngesera gorgeous ona manje. Gorgeous. So I had to pull up with this shit. Okay. This shit should belong to me. Okay. Anyways guys, masinzwira from the couples themselves vataura ma reasons akasiyana vakadira munhu yakatoshi akaona mwana ari top soup akati this is top soup for it, I should go and pull up with this shit, you know what I'm saying? And this one akaona skr and she said, you know, yeah, zvinhu zvatiri kuwanana nazvo ma relationship. Saka ndaida kuvhunza kuti out of 10 mimi kutrustika kwenyu makatrustika kuzvakaita sei? Out of 10. 10. 10 out of 10? 10 out of 10. Oh, kwa mimi uyu munomtrusta zvakaita sei out of 10? 6. Where is the other 4? The other 4 iri kupi? The other 4 murume wese anohura so. So ruba rusiwa karumu. Cheats, yeah. Kwa mimi nemukoma munhu ndakuvhunzawo. Imimi chekutanga imimi out of 10 munotrasta zvakaita sei? 11. Okay. This is interesting. Ko out of 10 munotrasta zvakaita sei? With my heart. With your heart? Yeah. Like out of 10, ndingaise chi out of 10? I give it a 10. 10? Yeah. That's crazy. I think I always tell people would never trust girls 10 out of 10 because my ex attempt trust they were so decent and they were so innocent physically, but only God knows. Anyways, it's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here. We are about to fix
Exchange your phones. It's just an intro. I'm used to. Oh, okay, yes. Okay, I thought we were going to. No. I'm not Joseph, but I'm Daddy. Anyways, chichingaita kuti mimuti makuda kurambana nemunhu. Chingaita kuti chi? Chingazoita handi matimu namufeso wenyu makati zvari. Chingamuke makuzonzo mangwana andichade mufeso kana kufambidzana naye. Chii chingamuke chakadaro? One of the reason ingazomuka mati ine mufeso nambenge chimuda kabata achade kufambidzana naye. Chii? Hapana. Hapana. You're so perfect. Chamuka kwanisa kurambira munhu. Cheating. Okay. Munosiyana nemunhu kuti andichada. Yeah, nchada ngundura thing. Okay, konkoma wangu chingaita kuti mumanga mazonzo mimi amchada kuda nane munhu chi. Cheating. Yeah. But sharing is caring. Cheating is eating. Eating is I don't know, but caring is sharing. That's what I'm trying to say. You know, it's not bad to share. I but want my myself not chakashata kuziya, but it's not bad to share. Chakashata kuzoziya kuti you're sharing. You feel me? Yeah. Okay. All right. I think ndavunza my questions, you know, are necessary kuti ndite sei ndinge ndichivunza. Okay. So question anadovunza palapa ndezonzo apasina question. Okay, inini sources anambotaura ndiro press makara I break relationships for a living. Ndozvandoita kuti ndiwane kuchikasadza nenda break relationship. Kuti ndiwane cheuwiri chemukanwa rende staff nenda tese nenda break my relationships andika. Saka nyaya ndanya kufambira panapa nyaya ndowanza kupindana nayo. Inyaya yekutesa couples loyalty andika. Chiona kuti imimi makavimbika zvakaita sei kune mudiwa wenyu uyezve mudiwa wenyu akavimbika zvakaita sei kunemi anditika. Ndizongoma unga because we just realize kuti vanhu vari kuchitana, people vari kudanana zviri fake, vanhu vasi kudanana chezvo. So takatsvaga kuti tiwana way yakaita sei kuti tese tigazinyika meziya. Enda zvakakodzera kuti tifambe tichitsvagurudza kuti vanhu vari kudanana zvechokwadi kana kuti pane ari kunyangira munhu. Nabata. Yeah, nabata. So zvandoitaka ifone yenyu ndoita nonzi couples exchange phones for 60 seconds to check phone menyu because chinoratidza kuti manga musina kutaura nezvazvo. Maya asitotaura takataura nezvazvo ndo panotobviswa zvinhu ipapo. So atitauri kuti chi ndosvira se ndo zvine zvichiitika because why takakudzai kuti tira kuti kuchinyaza mafoni ka munotilidza zvinhu nekubvisa zvinhu zviri pai zviri foni saka tinongokujuma makavarerwa maplata. No, but it's up to my boyfriend kuti auda kuona foni yangu here. Okay koma wangu zvikunzanzi it's up to you kuti muda kuona foni yake nemusikana. Ameno it's up to you kuti muda kuona kuti ari kuchita. Imi mati munomutrasta? Yeah, ndomutrasta zvinotoda. Munombobata foni yake? Kana tichida kutongoitawo makuzi that is kana sana ATM ya. Okay. Ko kumboitawo mhenenguro nekupenengura foni kuti munei? Ndivhure kuzi ndomutrasta zvokutodaro. But imimi hanzi so atizonzo isusu decision yekuti tivhure foni yake iri kubva kwamuri mimi. Toita sei? Bofuti. Muda kumboona kuti munei? Bo. Ndomutrasta zvokutodaro. But udomboona kuti munei? Kakuona ndina chandoona so. Kakuona but ufara kumboona kuti munei? Kakuona pati kakakosha. Boys do. Hanzi boy stage arida kuona. Arida kuona. But I don't trust, so there's no need yekuti ndivhure phone. Come I don't trust already. Imimi phone wenyu mune zvamuwaida. Muna. Imimi munochitera? I don't. I love my man, yeah. You love your man? Amuchite? I don't cheat. Phone wenyu hamuna zvirimo? Muna. Okay. Saka imimi kana phone wenyu musina zvirimo, zvakaipei kuti mutipo titarise tega, tizvionerewo tega pamunhu sefoji. Yeah. Since hamuna zvirimo. Hamuna zvomoni zvirimo. But adiona hungu pane chakashata kuti. I wasn't expecting kuti. Yeah, you should not expect it. Because if you expect it, you know, we won't find it. 2 minutes. Awa, chungoisa password. 2 minutes. Chungoisa just put password chat. Yeah. 2 minutes. My sister. Cannot gendibate for them. Comment tipo yenyu. Getibate. Usually, kana ticha zvekukikirisana kuti tore phone ka. Mune zvipande, sisani. But ndoita something. Ndoita sei? Don't worry, anokuitira. Don't worry. Unongoshanza. Yeah, he's a loving man. Anongoshanza yake. Bata yake. Iyo chibata yake. Ndoita sei anogona kukuitira. He's a loving man. Nanchidotanga ndaita something in there. Anogona kukuitira. Unokwanisa kumitira. Ichi choda kuita ndikuitira. Anogona kukuitira. He's a loving man. Don't worry. It's fine. Yeah. Unogona kuzoita after video. Yes.
Anyways, it's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 60 seconds. We're out here in Aspindale Park and it's about to go down. But wait. Wait, is she? WhatsApp yangu is my privacy. Privacy, yani. Privacy. I'm not cheating, but I'm just saying my WhatsApp is my privacy. I don't know for WhatsApp. My relationship is my privacy. I don't think so. I've seen necessary today. Like 200 is running. This is necessary. Fine. Kanayaki. Yeah. So another day, another dollar, no privacy here today. My sister. Arutanga ni anuvura. Tutanga kunuko. Mitage kunuko. Mimi mtimunya zamba ketange. Alright. Open phone. They search everything that you think you can search. Magana Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok, Skype, Pornhub, everything. Mono search morning after. Nudes. Sex. I'm coming. Everything that you think you can do to, you know what I'm saying, to cheat. Mono cheat in Gomo. Yeah, my morning after. I'm shooting around. Nudes. Don't forget nudes. Nothing. Yaso say Jamaka, yaso Kazikana, you know, cool down, don't worry. I'm not too meeting Gomo. yeah, There's nothing. Search kungwe. Asmo garama na yako Search kungwe. Musinga ashike you mustn't zambe, you know what I'm saying? Search kungwe. Another day, another dollar. Couples exchanging phones for 60 seconds. We out here in Aspindale Park breaking another relationship. Yeah. Because I always tell people that if I break relationships, don't teach gasaza. In the name of us now gasaza. In the one and gasaza. There's nothing. There's nothing. Okay. Are you sure? Okay, let me help you. Seems like our sister is shaking. And lit. Your phone, your men want to check your phone. Don't worry about your phone. Ask me cheat. So I'm okay, I like the fact that you don't cheat. Okay. That's when I cheating your one. It seems like I'm not sitting so How are you feeling? Yeah, okay. Who could say? No. I'm fine. I'm fine. Don't worry, I'm fine. Okay, you're just slaying. You're fine, you're slaying. Okay, type she. Yeah. And I don't think when it's remote. 20 minutes on Instagram. You're okay? I'm fine. Everything's okay. Everything is You're fine. not shaking? I'm not. Why are you shaking? I'm not shaking. Yeah, What do you mean? I'm not. Oh, okay. I think I got you. Okay, guys, tabako na phone yakachena panapa and it seems like it's about to go down. Okay. Open na yenye kuma umuseche. Munyaso secha makadikara kuma pictures, kuma photos, kuma image, Instagram. Oh, anzi aloka. Irikudiwa. Are you sure? Yeah. Are you sure? Yeah. Yes, we are sure. Nozeka song kaka ke South Africa kanot. Maizio. Search mkumongo. Maro search WhatsApp nudes. I'm going to send that. Morning after. Money. Yeah. It seems like there's light here. Or here. I think we can get it. Yo. Hello. Why is it that it took time here? We can go there. It's another day, another dollar. Couples are sending your phones for 6 seconds. Chakashatra light. Rover Abuda. Kana tiri pa situation yatonge ish. Okay. Right. Another day, another dollar. Asingoma na phone. yeah, man. Oh, sister. She's checking my results. Anyways, my results in my form 4 and my form 6 Abuda. Zvakuroti mbavha mombwe nefambi zvakuwanda munyika handika nemagweja mawindi vasone shangu ora tipo yenye maresults mapedza kunzwa nezvo aikazve hamusone phone yenye akomana. Okay, go to WhatsApp, search morning after news, sexy, come outside, money. Yeah, money. Car. What's your favorite car? I don't know, 6. Monaji? 6. Yeah, meaning what I am choose. Yeah, okay. I'm She's fine. Yeah, I'm fine. You want to go? No, I want to go home. You want to go? Home. Don't worry.
chatangira tusivonzi Dario photoshoot. Dario photoshoot. Yeah. Asi muri model. Something like that. Okay, dad's home photoshoot zviri kufamba sei? Dad's home photoshoot Dario. Ndianontora ma pictures. Ku iwo Pictures. asontora ma pictures wakashama. Anditora ma pictures ulinga babinese. Vantotaura zvekutodaro. Zvekutodaro. Chat business asifanira kunge ringo ndakuyere your next appointment ichi. Yeah. So anzi chimgomo. Anzi zebota. Kutaura zvokuti anzi yeye usanonoke ma morning after chichi. Aiwa, ipapo that wasn't me. Ndishamwari yangu yake yakutaura naye. He's dating my friend, not me. Saka friend yake unokutumira mamoni ngapi shamwari? No, vanoshandisa phone yangu. Mazuva ano unochushia mafoni? Yeah. Na phone. Friend yako. Friend ipiwa haizire. Batwe ni mkuma. Friend ipi. Chomfonere friend ipi yako. Friend yako ipi fonere. Aumbomsi. Friend ipi fonere. Yeah, aumbomsi. Chomfonere. Ma friends ake sondo masi. Chomfonere. Yeah, aumbomsi. Anonzani. Anogara kupi? Anti Chelsea. Chelsea. Timfonere. I don't think anodaira. Ababa kuti ana phone. Akuti anza I don't think anodaira. Maona. Ngati anayo phone. Dikuti boyfriend yake izobata ma messages. Phone yangu. My brother, this one is cheating on you. Trust me, do you think I will ever cheat on you? My brother, this girl is cheating on you. This one is cheating on you. I don't even know why. Continue. Alright. Yo, endozo tunondida. But zvozotanga kutaura zve6 naDario uchimudza zvema morning after. Uchimudza zvema morning after. Usanonoke ma morning after. Andakuudza here kuti zvoni zvanisiri ndeshandisa phone. Wanyepero. Okay, knowing kuti ndikuya uzokuona ndidai nango delete. Wakanganwa anta jumanera. Andai nango delete here. Atinambo iyo unonyatsoziva kuti handibati phone yako. That's why usinambowana time kuti. Saka pa uri kuti chi? Uri kuchita. Because ini ndakuudza kuti zvoni zvo friend yangu ndio inoshandisa phone. So what are you saying now? You don't trust me. Apa nditoona kana the way like yaunotesta ndo same way yatinongotaura. Saka ari kuchita kowe. Shambari, don't waste our time. Don't waste our time. Toita zvokutema shamwe. Exactly. Usaumirire kuti uya president and What tangofonera Dario wacho. Tofonera Dario. Ofoni then what chi? Ndakuudza kuti anotora ma pictures. Who are you? Pamwe Dario asitoziva kuti uri kumuchita. Baby, don't trust me. I trust you but manje wakuluza kwese. Exactly. Wakuluza. So what's all the drama? There's no drama. To confirm. To confirm. Uyu ndari kutoti paradzani. Paradzani say we want to call to confirm. We should go home. We want to call to confirm. Why should you go home? Because hapana nyaya. We should go home. We should call to confirm. Nyaya iripo. Confirm chiko. Let me tell you, my sister, let me tell you. If you are to call. Trust me, Saka. Don't trust. You don't trust. Iya kuramba ndimufonere mfesi. Don't trust her. To be honest. Aiwa. Wanzo bata. So you don't trust me? Yeah. Your girlfriend? Not anymore. Not anymore. Your girlfriend? Yes. Not anymore. Just because of munango uya chitivunza tuma stupid questions nekufunza mafonere munhu. Usatamswe nguwa nini. Antuni 8 months. What should I use mine? Tofonere. Unzwe manje takafona nawo wakuluza kwese. Cameraman wachona. Should I call him? Marotsanangura. It's up to you. Marotsanangura. Rotara chwadi. I already told you kuti munhu yanongonditora my brother. Siyana nemunhu. Aruchito. What are you going to do? Totoona ma pictures vari vese. Let's test it. Babe. Mira. Manje pane ma photos chatorosha. What do you want? I can explain. What do you want to explain? Wait, babe, I can explain. What do you want to explain? Chimbomira iwewe. Mira, I can explain. Mira. Musa 26. Mira. Totaura kumba. My brother. Tukasangoti rezi. Sibotera shadaya. Tukasangoti rezi. Totaura kumba, totaura kumba. My brother. Taure pano. Musa 26 wakanditi attend function nema sisters ako na mama chichi. Asuzwa kwandudza. 26 ndo mama wako cameraman. Ndo mama wako. Akazongondidedza emergency achitari kuda model ndisaka ndakaenda. Muchira mafita magriba no deso. Ndo model wacho. Uona sha. Ndo model wacho. Muko model la model wakade. What are you trying to say?
Iyo hauzivi here zvinoitwa nemamodels. Ine ndakatombomuudza nenyaya yake maphotoshoots because anogara achingozvitaura ende panomuchimira ndikuperekedza nakumirira anoramba officially handizozvise musoro because ndomutrasta zvekutodaro kunetsa nenchizotu nezvakawanda zvekuita nesingade kukunetsa. My sister, asotamusura nguva apa wabatwa kunzi 3 handitika wabatwa no talking zvatopere somebody what are you going to do there? What are you going to do there? To be honest, Washanakiro. Yes. Don't be afraid. Stop that to ugame. ndakatomboudzwa nezvimwana kuti mwana uyu yari officially nezviramba ndakato izvo handisina shamwari ona ndakatombo handisina kana shamwari nini ndiye munhu angato like bro she's my everything. She's no longer everything. She's nothing now. My sister. Isu takazvimira. No going home. No. You don't know. I'll never do anything to him. You just did something to him. My brother. Udze munhu muri kutyere. Bro apa ndinakatenga phone. Ipe matora phone yachona. Matimpe pause. Iwe? Please, babe, please. Ndikumbiro, please. Mama, bayana zvese unopa next girlfriend yako. Ipo chechisikana ka. Ipo chechisikana. My sister. Wasiwa. Ipe menda kumba. Mire amana kumudzora mchamudekwa. Please. Wangu. Uda zvokudzoka. Ndokuzere nini? Ndokwanisa kugadzirisana. Ndokuzere nini? Ndokudzangu nini ndachakuda? Anondida ndozitokwanisa kugadzirisana. Handichatambodi. Ndafara. You know it yourself. I'll never do anything to hurt you. But you just did something to hurt him. My sister, roe pass. Budo chimudo mashuko pezera ngoma. Ndito kwenda kupi? Iyaba menoti. Kana ngasotona mari izvo akutenda because apa angachigara padini pangu. Okay. Saka menoti akutenda kupi kwa kutaura kuti tikunda kumba. Menoti kumba kwani kwa. Abantu muri namba kwani sister. Munobharira rendere. Amen. Kwa mobharira rendere kupi mimi. Unozviziva ngasodondite sei. Unomboziva. Munhu ngaro ipasi. Tona na kumba. Zviriko. Ndo zvavanoita vana. Tauro naye. Kutaura naye kuti chi? Yoda tauro tichi. Kutaura naye kuti chi? Ndotamba newe here. Iyo usade kuning'orese my brother. Morwa pasi. Get away. It's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here in Aspindale Park and tapeza na relationship. You know, sometimes it really hurts me kuti mface anakashita chimoko shita. Mface anakachirwadza kuti arambe chimoko. Hameno zvikumeka senzere. But so to make sure kuti zvapera varambana. You feel me? To make sure kuti vanhu varambana. And kana vanhu varambana ndo vanafara. Anyways, catch you on another episode. It's a couples exchange photos for 6 seconds. Another day, another dollar. We out here in Aspindale as usual. Talk bye 10. Big vlog coming soon. 1 hour vlog. Don't forget to like, comment, share, subscribe to my YouTube channel for more content.